Kanama iwa kamuramba. Dinoramba, dinoramba. Chini dinoramba. Dinoramba. Oh, dinoramba. Dinoramba. Chini dinoramba. Point yangu ni kuti be obedient. Ni kuti mukuteerera mune zvakanaka zviri mberi. There are better things, not only in heaven, but also in this life, Nas. Ndine upenyu huri nani kudarika uyu. Amen. Amen, amen. Be obedient. Number six. Submit your personal vision. Submit your personal vision. Now, all of us, everyone must have their own vision apart from the vision of the ministry. Everyone must have their own vision. Chimbuti, my vision. My vision. You must have your vision. Amen. But as long as you are under a spiritual parent, another vision, the bigger picture. You must submit your vision to the bigger picture. That means the bigger picture. Bigger picture. Judges chapter 11. Judges chapter 11 from verse 30. Judges chapter 11, verse 30. I shall read. Yes. And Jephthah vowed a vow unto the Lord and said, if thou shalt without fail deliver the children of Ammon into my hands, verse 31, and it shall be that whatsoever come forth of the doors of my house to meet me when I return in peace from the children of Ammon shall surely be the Lord's, and I will offer it up for a burnt offering. Listen, this is a man called Jephthah. Jephthah is a man of war, and he says to God, Mwari, ndokumbira kuti mundipe simba rekukunda vaAmon. Kana imimi mukandigonesa pandinodzoka kuhondo iyoyo, chipi nechipi chinosangana neni ndichibva kuhondo ndinochibayira, uye ndigochita chipiriso chakatsva, a burnt offering. Whatever will meet me as I come from that victory, I am going to sacrifice it as a burnt offering. Amen. Now listen, kana uchibva kundari wakusvika kumba chinowanzotanga kuhukura hukura chi. Saka it's very easy. But listen, this is what happened. Can you read? Verse 34. Listen very carefully. And Jephthah came to Mizpah unto his house, and behold, his daughter came out to meet him with tambours and with dances, and she was his only child. Besides, he had neither son nor daughter. Listen to this. So, the man is now coming from warfare, and as he's celebrating his victory, the Bible says his only daughter came to meet him. Aba akapika ona Mwari kuti kana mukandiwinisa chine chauya kuzosangana neni ndochibayira ndochipisa. Now haisiriyo nyaya, because uyo akataura namwari wake vakapedzerana. Nyaya iri pamwanasikana. Verenga. Step 7. And she said unto her father, let this thing be done for me, let me alone 2 months, that I may go up and down upon the mountains and bewail my virginity, I and my fellows. Verse 39. And it came to pass at the end of 2 months that she returned unto her father, who did with her according to his vow which he had vowed, and she knew no man, and it was a custom in Israel. This lady was a virgin. And the father says, you know, the Bible says he wailed and said, wadiku manangu kwandiri, wachicha waita kwandiri. The Bible says, Baba, manakati Baba, zvamaronga naMwari wenyu, ndazvifurembere. Yeah. Chimwe ndipai 2 months chete,
They could not celebrate my virginity with my friends. After 2 months, I'm coming. Those papa muri. Jamaka taura na maruenyu. Inindiripo. Jibaire jisatikisi. Amen. Yes. Nyaya isu pa faith ya baba. Nyaya isu pa faith pe mana. Baba wane jamaka taura na maru wawo. Iwono fumaire. Ku sacrifice kuti zvakataurwa na baba na mari wavo zvisadzikisike. Number 7. Be available to be sacrificed. Be available. Are you going to put down your personal vision kuti ndaida kuchata? Asi ndakutofanira mhandara nekuti baba ndozvakaronga na mari wavo. Be available to be sacrificed. Be available to be sacrificed. Genesis chapter 22 verse 9. Genesis chapter 22 verse 9. Yes. I shall read. And they came to the place which God had told him of. And Abraham built an altar there and laid the wood in order and bound Isaac his son and laid him on the altar upon the wood. Now listen to this once again. Here again is a son. Arukunzi na baba handei kugomore Moria. Obvunza kuti zvatiri kuenda moto uripo. Everything that is needed is there. But where is the lamb? And Baba vamudza kuti Jehovah Jireh, the Lord will provide. But actually in his heart the father is saying, Gwayana ndiwe. Amen. Are you understanding me? Amen. Now, how many know kuti Abraham akapiwa chipikirwa chekuita mwana ari makore mangani? Angari makore mangani? Hello? Huh? 100. Akapiwa chipikirwa 99 achinzi next year this time. Saka next year this time paakazvara mwana angari makore mangani? Angari mangani? 100. Makambosangana nemunhu ane 100 years here? Pane munhu ane 100 here? Pane munhu anoziva munhu ane 100? Yeah. Yeah. Your grandfather. Vari kupi? Vari kumusha. Vari kufamba here? Haachafamba here. Okay, but he's 100. Good. Murumone rimna 100. Okay, tine vakusvika 100. Vari kunanambira kusvika 100. Vari pandi. Muri kuvaone. Okay, good. Right. 100 ndopane kamwana ka church. Now, this is 16 years after 100. The man is now 116. And the boy is now 16 years old. Muri kuona mukomana ane 16. Ndiani ane 16 vanhu? Ane 16. 16. 16. Ndi mangani? 17. Ane 17. Right. Vakomana kana vakuma tin. Ndo kunotanga pfungwa dzekuita sei? Dzekujima jima. Ndi pfungwa dzeku... Now, Baba, avasungunanambira kusvika zana, vakapfuura zana 16 years ago. He's now 116. Muri kumuona here mudharo? Right. Mudhara iyeye at 116. Ndopaari kutaura namari wake, mari wake kuti ndibayire mwanakomana. Right. Asvika naye paaltar. Mukomana anobvunza 116 kuti ari kuda kubayirwa ndiani. Iwo kuti Jehovha anopa. Omuti iwewe mukomana 816 anogona kutakura. Anomuti rara paaritari. Mukomana ari kutoona kuti ai kumudhara wangu ari kuita sei pano. Matichi. Matinoita sei? Rara paaritari. Ari kutoona tambo dzechipiriso dziri kutosungwa. Ari kutoona moto uri kutopfutswa. Ari kutoona banga riri kutotorwa. Mukomana akarara paaritari. He is 16 years old. Amen. Baba is 116. Chichineti ka. Huh? Chichineti. Vanga tuvisare baba akatuti mfana hapana zvaunondiitewo. Kamudhara kanotyorwa chikorwa mabhonzi. Saka nyaya yatinayo nhasi haisi yekutenda kwaAbraham. Nyaya yatinayo ndeyekutenda kwemukomana. Amen.
anoti andizive kuti mutaro wangu kukura kwaita pamwe akuvhiringika pfungwa but kana arikuti ndimwe ari ataura naye hapana ngaurai zvake hapana ndinogona kumukuwadza mundaraunda but inini ndiri mwana ari obedient I'm willing to be sacrificed so that my father can fulfill what his God told him to fulfill saka kutenda nhasi hakusi kwa Abraham kutenda ndekwa Isaac amen amen kwekuti mudhara wangu zvaari kutaura izvozvo kuti ndife ndofunga hanzwa mwari regai nditongofa because mukomana waikwanisa kurova mudhara iyeye mukatozoita imwe nyaya mubhaibheri yekurohwa kwaabraham chitsauko kurohwa kwaabraham vhesi yemukati vanhu vachitoiverenga maroerwo akaipa iwani asi mukomana akati mudhara wangu ndomuziva anonzwa mwari zvanzwa mwari ngaandibayire yes. Amen. Amen. Are you willing to be an Isaac? Abuzi vamwe panapa so ndaiudze mukomana aida kamuti Darlington ndakamuti Darlington uya urare uchichengeta mota kumbo urare motokari abvarara motokari chikanda muti enda kuchikora chikanda kuchikora I'm going to go to the hospital.